ballot paper, we want to know kuti rabvepi nani richiende. Biometric voters roll, toda kuona biometric voters roll ine mapicture. Zvima postal vote zvakangoitwa nemapurisa nemasoja tisingazive, hatinoda kuzviona zviri mubhokisi. Nyaya yekepcha yemedia yekuti paZBC kubva mangwanani kusvika manheru urikuona baba wescarf namai vescarf, hatinoda kuzviona izvo. So message is very simple. We believe in the constitution, we believe in Runyararo, we support Runyararo. Asi vakuda election musasenyika ino makaoma nekuti muda kuba election. Respect our election. Dambudziko rataita nderekuti for the past 38 years we have always been voting but we have not been electing. We have always been voting, but we have not been electing. So on the 30th of July 2018, we want to vote and we want to elect a government of our choice. Voting alone is not going to be good enough. And we will not accept any other result other than the result yekuti Baba Chamisa vaku State House. So kumbira ma comrades kuti kana vanovhota voramba uri papoling station urienda kuba kwako, kana wadzoka na7 woramba uripo kusvika Baba Chamisa vaenda kuState House. Muno mutafara mune munhu anonzi Rex Chikoti nemukadzi wake. Ndanzwa kuti vakaitwa mapresiding officer. Tichaedza kuti vabve mangwana, asi zvikaramba Rex Chikoti hafana kushidzira, mukadzi wake hafana kushidzira. I don't know how ZANU-PF used, I don't know how ZEC used vanhu veZANU-PF to be presiding officer. Ndosaka takachivabvunza kuti izvo toda list yema-presiding officer kuti tikuzona akaisa nharadada maZANU-PF nemamakoronyera. So we are not going to accept that. Chisa mama chisa. Tiri kunovhotereiko musi wa30 July? Tiri kunovhota kuti nhamo yanamai vari kutengesa musika muno ipere. Tiri kunovhota kuti vakomana vakuita basa rekutengesa musombodiya muno paserapa, nhamo yacho ipere. Tiri kunovhota kuti vana vedu vaende kuzvikoro primary school mahara. Tiri kunovhota kuti munhu awanewo imba ine title deed, munhu awane imba ine magetsi, munhu awanewo imba ine 3 bedrooms, munhu awanewo imba inokolektwa marara, refuse collection, munhu awanewo imba ine road, kuna nabhobho hakuna kana maroad, munhu ngaawanewo imba ine road, munhu ngaawanewo imba inobuda mvura. Tiri kunovhota kuti titongone hurumende yatinoda, hurumende inotya Mwari. Tiri kunovhota kuti titongone hurumende yatinoda, a God-fearing government. Taneta nevanhu vanoponda vana Emmerson Mnangagwa. Taneta nevanhu vanoba vana Emmerson Mnangagwa. Taneta nevanhu vanoshishidzira vana Emmerson Mnangagwa. Toda hurumende yaMwari. Chisa baba chisa. Mangwana tiri muno. Tiri kudzokera paKK. Mangwana tiri paGretchen yakamombe. But hama dzinodikamwa ndoda kuti mubude zvine mukurumbira musi weFriday tiri paKK, tiri paChemhanza nepachimururu.
mazvinzwaka saka ndinoda kukumbira kuti mubude musi weFriday patinoenda pakamombe pachemhanza pachibururu neparoyal KK munotaura vanhu veZANU-PF kuti mukaita zvamakaita musi weparoyal KK mangwana Friday tikupedzerana hakuna iyo vechidiki mozvibata takuda kusvika hatidi kuti vachamisa vatonge guva handitika vanotamba mbakumba tambai mbakumba makapfeka majombosi nemagamendi vanoprofita kana shavera kubata takagamendi handitika maprotecta anopiwa mahara mastoro handitika vanoenda kuchechi chisamba machisa vanoenda kuchesa church. I appeal to you kuti from Friday onwards let's start fasting ngatirambe tichitsanya kusvika baba chamisa vapinda kustate house chisamba machisa pane vafana vangu vandaona vachichera wose zvinhu zvenyu zvakwa JJ kudouble J zvako chisamba machisa ndinoda kukutendai ndinoenda pa television program neuya anonzi Ngosana Moyo neuya anonzi Love Mo Madhuku neuya anonzi Chris Mutsvangwa saka ndiudze one word rekunovaudza avarume. So I'm going to tell them that I thank you very much. I now hand over to Councillor Uta Sangananira. Chinja, Maikira, Resoko. Achadi kupedza nguva mazvinzwira mega zvizhinji totaura nemusi weFriday ndichibatisana utenda nekuti inini handisi kanzera asi kuti ndiri project yenyu handisi kuda ndifanana nazvivavo kana kuti nana mangava vangati zvitana baba yenyu asi kuti mukandiona ibvai maona ndimaona project yenyu munhu wenyu muchazotuma zvese zvamunenge muchida Resoko. Zvakare atipa minyengetero kuvhara programu yedu kutenda Jehovha. Chisamba machisa, Chisa MTC Alliance Chisa, Chisa Chamisa Chisa, Chamisa oye. Moshe Magarura, Mukeko. Ndokubura nyoze. Kama mwazi. Ilonyengetero kwa shanduko muno musiba. Forever Chinese. Thank you very much.